Kana maitenda kumudzimu. Mudzimu kana maimbo utenda imonotenga doro renyu mega kumashopuko. Iko zvinochinyika imamera manje muchibikira mudzimu doro. Nekuti uyu mudzimu mupenyu uyu wakasiyana neimwe midzimu yatinoona inopereka wana. Haleluya. Haleluya. Kana maina mata. China mata izve machokwadi. Nekuti wenyu Mwari ndamuona kuti ndiye Mwari wechokwadi. Akasiyana nevamwe vaMwari watinoona wanoregerera vanhu vachiparara. Asi wenyu Mwari taona adzotsa munhu achifamba. Haleluya. Haleluya. Munamate kana muchinamata. Kune wose wari kuno wasina mabasa, wasingagone kusenza, nandichikumbira kuti musazobate ropa. Mari yeropa inakidze kudya. Wangave mai, wangave mukoma, wangave budhi, wangave sisi. Ndati mari yeropa inakunaka zvamuchose. Sorry, andina kunanga munhu ini. Andina nge kurujika na kurukuboshe asi anyumwa berende rake. Ndinotaura ndichidaro. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare nzvimbo yemudzi uko kune mwana akashayika akapedza 26 days ari musango ndokuzowanikwa. Nhasi uno karuzhinji haruchawirirana. N'anga dzakauyawo dzikataura kuti munhu akafa. Ndiri pan'anga ipapo ndabva ndafunga hanzvadzi yangu inotiteerawo inonzi Nyaraitaderera. Nyaraitaderera inzwa kahanzvadzi, teera nyaya, usangoomoka, tanga wanyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Isusu seDrumas Media takasvika munzvimbo yemutoko tikaona n'anga dzaibatsira ikoko. Tikati imimi zvamuri kuti muri kugona kuchenesa nzvimbo, uyaika pane mwana ashayika uyu. Atidi kuti titsvage mbiri tichiti tine n'anga dzinogona. Aiwa, tinoziva kuti kunzoko kune vanobatsira vakawanda. Ndo matorero atakaita vanasekuru ivava kuti uyaika mubatsire. Kubudira kwavo kana kusabudira kwavo takawirirana nevillage yese kuti vanhu ava hativazivi, asi kana muri kuda kubatsirwa ngatitorei vari padhuzewa timboonawo kuti vanosvika papi. Vokundikana. Nyara yakutaura kuti n'anga dzeDrumas Media hadzigone. Ndanyara hanzvadzi. Kana kuri kuti maka, aiwa tichakugonerawo rimwe zuva tikaita zvaunoda. Nauya tinayo kamuri yeZimbabwe vanhu vadivhaidhana, vachawirirane. Vamwe vakutotaura kuti akuisirana muchetura, vamwe vakutaura kuti kana demo chairo ndinobata. Zvakaoma. Ndonauya tinayo muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndozita rangu. Musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Makadi yenyu muri yeZimbabwe nditatakura naShimbulawa. Inini ndauya nepfungwa yakatisiyana nedzevamwe. Pfungwa yandinayo ndofunga mubvunzo kuti way forward kana kuti pachiitiko chaitika ichi chinogona kunge dzimwe dzenguva chakwanisa mawiki anenge 3 akazara, zvekuti kana taizosvika chitatu taizonobata 4 weeks. Chikumbiro changu ndechekuti dzimwe dzenguva kana tichita zvinhu zvinoenda nemabatiro atiri kuzviita kuti tiri kuzvibata nenzira ipi. Kazhinji kana uchifamba muroads mutown
unofamba white lane kuda kuti hauna side rauri ndokuti nyaya igone kunoenzana zvakanaka. Ndo chekutanga. Chechipiri munomu hamuna kuitwa effort 1 yen'anga. Vanhu vanonzi n'anga vanhu vanozikamwa nevanhu vakawanda kana kuti vanhu vashoma. Rumwe ruzhinji rwevanhu vari pana vasati vambosvika pan'anga. Vamwe vanhu vakabvisa mari havana bvisira kuti mashoko en'anga vanoada. Vaida kuwanikwa kwemwana. Ndo chekutanga mukoma enu. Saka vanhu vakabvisa mari dzavo nerudo rwekuti mwana dzimwe dzenguva mwana azowanikwa ari mupenyu. Right. Saka tochiona obviously kuti tidile nezvinhu zvakaitwa nen'anga tineta kurasika zvishoma kana kuti nemhaka yendichidaro. N'anga yakataura panapa dzikati mwana akafa mazamu ari mufiriji kumashopu. Izvozvo zvega zvinotipa pfungwa. Ipapo handira kupanzwa pekuti ari mufiriji. N'anga dzakauya n'anga yakataura sekuuya kwekutaura kwayakaita kuti mwana anogona kunge mwana akatourayiwa akatopondwa akatourayiwa mitezo kana kuti iri yakaiswa kumashopu kana kuti mune mashopu munotonyanya kupindwa zvakanyanya nevanhu. Handitika? Right. Saka tochibata kuti kuno kumashure uku kune vaprofiti vakauya vane zvavakataurawo. Pane vakanga varipo vakabatawo. Zvimwe zvacho zvakabatika, zvimwe zvacho hazvina. Muprofita wokubira mari akati wekubira mari manje rekai ndimbomusiya. Iye ndambomusiya rekai ndibate vaprofiti vamwe vaprofiti vakataura. Pane muprofiti wekutanga wekutanga mwana ashayikwa musi wechitatu musi wa16. Pane muprofiti wemachesango akabva netimu muno machesango ikaenda ku other village kwamachemedze. Vanga vari ikoko vakanovhura madhoo kuti pindai mutsvage mwana. Saka daikumbira kuti paway forward vaprofiti ivavo kana vari padhuze vombomirawo apa chitiudza kuti iri shoko kana kuti nyaya dzemweya dzaifamba sei. Ndo chechipiri ndaikumbira kuti kune vaprofiti vakauya kune mukati menzvimbo ino vakabvawo kuarea kwamurewo. Ndo vandaifunga kuti dai vamboshedzwawo ivavo nekuti pane mutauri ambotaura akati taikumbira kuti vanotibatsira vatibatsire. Ndaikumbira kuti vaprofiti vakabva nechepamurewa vakambouyawo munzvimbo inei. Tinoti makadi mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare panhau iyi yatingadai kudai kutaura. Ndiri kuti paway forward pari zvino ndiri kuti usawimbe nemumwe munhu pachezvako. Pari zvino zvitiri pakati pehondo. Kunyangwe pauchamwa mvura ziva kuti ari kundipa mvura ndiani. Ziva kuti pari manje tamakana. Pari zvino hondo yokuti tichagona kuchitsvagirana mishonga yekuisirana kuti ninganga chimboti zvakati. Kana pauchaswera kana nyange une nzara shingira usvike pamba pako. Usatembe kuti ndapiwa chikafu narutsito. Ndiri kuyambira ipapo hama dzangu. Pari manje patamutsa inonzi hondo. Iri kuda kuti tishiwe neserious yokuti tinge tichichengetedza. Tiri kuti isusu wakarwa hondo mumashure umu waida kusunungura Zimbabwe. Asi pari zvino taane hondo yatatarisana nayo yakakura. Ndiri kutaura kuti pari zvino hama yangu chichenje. Tichaisirana, tichasunyirana mishonga pari zvinozvi. Saka ndingoti pauri ipapo gara uchiziva kuti usawimbe nemumwe munhu. Kana kuti aiwa ndava neshamba wandiziva wanditirega ndikutengere supa kana kuti watirega ndikutengere drink. Chenjera ipapo. Ndamudzame warutaura nyaya iyi yekuti tiri munyika munomuka ibhuku rasekuru wangu rino rachesango. Iko zvotakasa chikoro panapa ka. Ndini mwaka wacho kachimara ichi. Vanhu vacho vari kubatwa iwawa. Ndio takavakira chikoro ichi. Iko zvino ndikachitarisa kuti chauda kuvhuwa futi. Dambudziko iri. Nomafero tinawo kumakomo kwedu kwakumana. Ndichipoporekeza kuseni. Neturuka na iuri munhu mwana womuno wano upenyu unoita wakadai uko. Kana akari kuimwe nyikayo. Uchakovharira vana vati kuti zvikoro zviitwe nehurumende itichengete vana tidzidze dzidzo. Munoona kuti papa dambudziko vanhu aripo bhuku rachesango kana rikatarisika mubhuku rino iri. Ndinoda kutenda hangu dzimwe hama dziri padhuze nepadhuze
dzinova masabhuku ari kushingisa kuti zvinhu zvibude izva. Dai ngari wamuzamu mulombo undo zvaibuda basa zvekubudika nasiso. Nomwana aibuda bauyu. Asi iko zvino nasi kuti nyika ndikutenda hama dzese dzakakomberedza chesango nenzvimbo inonzi Zimbabwe ino iri pa yakabatana navadhi doshandire pamwe chete. Yakoka zvinoita kuti takuona zvakaitika izvi zvetirwadza nditika. Zvabudisa munhu kurwadziwa kuti nekatiite kundotaya mwana tumupereka hashe kuvi nokuti wana washatibata chete. Nawe mwana muzamu wega wemubataba. Uyu maimubataba uyu. Right. Nyaya inoda iso. Hama dzangu ngati betakabata namubataniro wamaita hama dzangu wana mabhuku akatikomberedza. Ndiko kuti tirwise mhandu iyi haigonekeba asi tikabata mubatanire uyu tiri kuibata. Munasa kuzviza tiri kuibata hama makokorodza pfungwa dzenyu kuya mabhuku ese kuya kuzobatanidza ukama. Wona takavhura chikoro ichi chikubva ichi tikasipa takadai takachiwakirei ungadoka uchitipferera sara chijamunda munde uda kuzamwana womuberekedza manhoko yako mutora wabereki unoita chema kuti chivhare here chikoro inonyaka yakapusa utori hako uri padhuze zviziyo hako uchitora vana vamwe hazvina kunaka babicha nepapo. Tipawe nguva yokuti regai chikoro chifundiwe newana ukana mara kuba ng'ombe dziripo zokuba dzibai mutere mari mbudzi dziriko munotora moba mozotsvaga nezvikwambo asi mwana hatohweba wana vachasha kuya kuchikoro chitakavhura ichi. Chikoro ichi chicharapika ichi muri kuona gomo riri kuseri kukwesa kwakakoma sango rokuda kuti wana edu wauya pachikoro chinechi chandakatoaka inini wamuzamu ndakachiwaka ini mukatapo nena mudhara idzi pasera apo ndakavaka naye ende masoja akawakawo chibhuroko chiri apa ichi kuwakira vana vedu isisu asi tete dambudziko kuchiwatora vana kuti washe kuya kuchikoro pamusaka womhuka iwe uri pano mhuka unogara nesu uchida koita mhuka yokuya umwe kuura imwe mhuka biyako munhu biyako wabereki wana ndiwo nzira isisi kuti chikoro chivhurike ichi chikuru kuiona hatisi chiwirisa vana baicho ndoonechi hatirapa munhu mapurisa kwana mutoko ndakaona wakuita ndoti motokari kokuti anoendawo nemotokari kenda ipapo kuti takurai mwana wangu uyu aende kuchikoro kokunokumakomo kurube rodhiku anokuuya ikoko toa motokari kutoka inde muchita so vakomana kana muno mweya wakuvurayayo siyanai nawo vurai ng'ombe dziri ibai ng'ombe dzi ibai mbudzi. Right, tapedza hama dzangu wakakomberedza nomubata mabhuku ese ari kuya panzvimbo yasvika ino inasi bichiro zvavo zvakadai izvi ihwaino munhu mhandu musahwadise pamunhu akadaro muchitomuona henyu momuti kwaita ndomuona achipfuura mubvunzei kuti watakurai munhu asiuruke mupi naye muri kuzwa here ndikutaura ndakatarisa mhuri yese iri panyika saka muchiona chitendedza musoro wangu muri kunasa kunzwisa munotozviona henyu nditikufaritsa tichipinda komwa hwahwaho tonomwa huku makosi ari makosi maatengana zvokumwa zvisina basa asi wana wakutadza kuya pachikoro apa kufunda chikoro icho chitakavaka isisi kuwakira imimi nikarikuramu yokutaura kuti munhu uraya wana pirizi pakutaura kwaupenyuka wanawo tinobva kurefu kwatiri kunonzi kwachimedza uko kwachimedza pano makomari apa chokwadi mafeneri kwado kachidinetsa isisu ndosiya ndanga ndamufuma konda kosiya mwana kunoenda kumutora wakomana muda usara anojei mwana iyo izwaiwo itsitsi vanourayami izvaiwo itsitsi vanoda kuuraya kana zviwandewo atonhamwe mwana wamama muri yezimbabwe inini ndiri kutenda mwana tamuona asi chasara toda kuzivawo mhandu yange yakatakura mwana ndokuti kana nanhasi tinadzo mhandu idzodzo tine vana vanoenda kuchikoro tine isisuwo vabereki tinofamba tega tichienda kukliniki kumasara kufa kukotwa nyamuwanga tichangobatwa kana mhandu idzi dzisina kubuda hapana kupera hondo yacho iripo hondo iyi haichisiri hondo yekurwa nepfuti yangova hondo yekurwa nemapanga tiri kutochema chaizvo mwana uyu hatani tisingarari aidyei musango aipiwa nani chikafu aifugei tiri kuchema asi tiri kungotendawo mwari akaita basa
azotionesawo mwana. Kana iri chiremba akauya pano, chiremba tiri kumutendawo ndikuti akatiti 3 days pane zvamuchaona. Tiri kutotenda chaizvo, asi hondo yasara. Munhu anga akamuchengeta ndiani? Tiri kuda kuziva kuti ndiani anga akamuchengeta. Izvozvi tatoshushikana ndokuti tasara manje isisu. Ndisu tasara nehondo yokuti ndisu tichabatwa. Ndisu tichatobatwa isisu. Chembere, varume, vana vadiki, wakandona ndichifamba ndega isinofamba ichienda kukotwa kumusangano. Kunzi uyai kumusangano ususwe, kunyamuwanga, kukotwa. Ndiri 1. Ndinofamba ndiri ndega 1. Ndinodzvinyiwa munyazviundo. Ndiri kutofamba nekabhegi kunzi dzi chijira mukanwa ndikuti hatisi kuiziva mhandu. Tikaiziva mhandu yobva yatamiswa yoenda ndapedza. Amai wana baba inini ndisara chipinzi chokwadi nofunga ndiri kuda kuti nditeere mutsoka dzewamwe baba wababa napo wataura kuti kune dzimba dzakapindwa dzichicheswa. Inini kumba kwangu wanga uri musi wa 16 makuseni zveshuwa ndakaona munhu akangosvika mudzimai pamba pangu. Munhu uyu asvika pamba pangu haana kana kuti gogogoi. Nanga ndiri mumba mangu nemuzukuru wangu ari kutsvaira mumba. Haana kana kuti gogoi, akangomuka nokutopinda. Zvikanzi ndiri kuda mwana musikana ari pano. Saka inini muzukuru wangu andiri kutaura anga achangosvika, anoshandira kukwekwe, anga achangosvika akamukira makusenseni. Ino ndatoti ko mwana uyu ase pano munhu anetsana naye murodhi. Zvikachinzi akamira kudaro ndobva ndati babuda musikana uyu. Ndikati uyu here musikana, zvikanzi ndiri kuda mwana musikana wakwachesango. Akashaika kwachesango ari mumba munomu. Ndikati ari mumba munomu, zvikanzi ari mumba munomu. Ndikati aiwa wakasununguka mwanangu. Pinda uite sei utarise. Zveshuwa madhoo aisanga akashama. Akapinda mumba mangu kubva akabatidzirwa tochi. Anga ari masikati akanditarisa nepasi pombedha pese, mongoziva kuti pasi pombedha panoita kadimo. Nemaodhropu mese akatarisa. Akapedza akabuda ndikamuti aye madanga ehuku. Akaenda mudanga mehuku akashaiwa. Ndine chimwe chibhidhingi chiripo chakabviswa marata. Akatenderemo makashaika. Nofunga ndakarima mhunga ndakaicheka ndikaisa mukicheni mangu. Vandavhara netende. Ndichibva ndamukinurira mukicheni. Achibva apinda. Achibva awaranura tende. Akati mwana hapana pana. Ndobva akuda kuenda ndikamuti aiwa hauende. Tisina kudini kuziwana. Inini ndofanirwa kukuziwawo. Inini wondiziwawo. Zvikachinzi inini inini ndinobva kwachesango. Ndiri muroora wamaisimba. Saka mweya wataura kuti mwana ari pano. Saka zvadaro ndikati saka wamuona here? Ndiri kumubvunza amwena wacho wakabva wasvika. Iwo wanonzi maisimba wacho. Wachibva wasvika ndikati maisimba muroora wako here uyu? Zvikanzi muroora wangu. Zveshuwa ndakamuti aiwa hautyise, uri mukadzi wasavira wangu. Pinda dzokorora pamwe muroora wako haana kuona zvakanaka. Shuwa maisimba wakauya mumba, wakapinda dzimba dzese, wakatarisa. Hawana chawakaona. Wakati zveshuwa kana muroora wangu asvika aitaura kuti mwana ari pano, isu tiri kungofamba tichichesa nokuti takashaya mwana. Ndikati zveshuwa kwakune vamwe wanga wakamira kurodhi. Wanga vari vanhu vakawanda, vamwe wanga wakamira kurodhi. Ndikazoenda kurodhi ndikataudzana navanhu vanga vari kurodhi. Zvikanzi aiwa isusu tiri kutsvaga mwana musango. Kana apinda munhu uyu achitaura kuti anzi mwana anga ari munomu, akanganisa, tokumbira ruregerero. Vakandikumbira ruregerero. Ndikati aiwa hapana chakaipa, kana ininiwo nematondichenesawo kana matsvaga mumba mangu mwana musina kudii kumuwana. Munenge mandichenesa. Nofunga takagara. Ndakazoona nguwa ndakaona sabhuku chitaya asvika netimu rake. Zvikachinzi tauya. Akatanga kutsambuka sabhuku chitaiwa wachibva uya pamba pangu. Wakutaura nemwana wangu inini mukomana. Zvikanzi iwe zviri kumbofamba sei?
tanzoti anzi kwai kune mhondoro yabata kwaChesango, kune mhondoro yabata yauya ichiti mwana ari pano. Ndikati saka mukadzi atouya pano yanga akatosvikiwa ndiye yanga iri mhondoro yacho nayo. Ndikanzi imhondoro yatobata yati anzi mwana ari pano. Ndikati aiwa makasununguka varume, dzimba ndidzodzi, pindai muite sei mutsvage. Saka zvadaro sabhuku chai akati hatitsvage. Isusu takienda kupi kwaChesango kuno mhondoro yabata yati mwana ari pano, ibate uye ichorore mwana. Zveshuwa mwana wangu nemuzukuru wangu uye wakatorana wakauya kwaChesango, wakazodzoka manheru, mhondoro yacho haina kubata. Saka ndiye tatakatarisirawo nanhasi kuti iyo mhondoro yedu yanga iri kubatsirana nasekuruka mhondoro dai yanga yakabatsirana nasekuru kuti tinyase kubatiwa mhondi dzibatiwe idzi. Asi ndiri kungopa hangu kutenda nekuti mwana awanika ari mupenyu. Hungu nyangwe kuri kuwenga kana kuri kuhamena handizivi kuti mweya iyoyo kana uri mweya wangu usina kunaka womumusha mangu unondipa kuti ndiite zvipomerwa izvozvo, ndongoti hazvina mhosva. Asi zvinhu zvinorwadza zvokuti nyangwe pandiri kufamba sepo handina kana chimiro, nokuti munhu kucheserwa mumba uchinzi ndiwo wakatora mwana unorema. Ndiri parodhi, dzimba dzangu dziri murodhi inini, mwana wese anombosikora andarika nepamba pangu achimwa mvura. Saka iko zvine izvi nofunga ndakambofunga pfungwa pandakaenda kwasabhuku wangu ndikawaudza, ndikati sabhuku, ini ndafungidzira kuti mwana wangu mukomana uyu amboenda anovharirwa kusvika mwana awanikwa, nokuti iko zvino mwana uyu achawanikwa kana kuti akafa zvichangonzi ndiye anga anaye, kana kuti achawanika ari mupenyu zvichangonzi ndiye anga akamuchengeta. Saka nanchikumbira kuti mwana uyu ambonovharirwa kumapurisa kusvika mwana aita sei awanika. Zvikachinzi nasabhuku wangu aivazviite kuti imimi muende kuti mwana avharirwa. Imimi kana maa muri kuziva kuti mwana wenyu hakuna kwakaenda, nofunga kana dai ndiri ipapo wakanga wainaye musi wakatohwa mwana, dai wanga waripo waimupupurira mwana wangu kuti isusu takasvika naye nguva dzakati tiinaye, kukachimana musi wacho haana kuenda ende haana kumboita mamovement, akaswera ari pamba ipapo, akasvika tikaenda unorara haana kumbobuda. Asi ndakaona ndichiya ndichicheserwa mumba kunzi ndo zvakaitika ndimimi nemwana pano. Saka ndinoti vanhu waye kufungirana mufunge yenyuka hakuna kunaka. Chokwadi izvo zvinoti akuda chinonzi chokwadi, isi tiri kutokumbira kuti chokwadi ngachibude, ndiko kuti isusu tichenewo. Chokwadi ngachibude, munhu iye akaita izvozvo ngaabude, nokuti isusu tichenewo, nokuti tiri kungosvibiswa. Handitika tiri kunamatira, tiri kutonamata, nokuti hatidi kuwengana zvakadaro. Chekutanga ndiri kupa kutenda kune mhuri yeZimbabwe yose iri panapa kuburikidza nekubatana unity. Haleluya, haleluya. Ndiri kufara mhaka nechikonzero chirahwe ichi nani singafungidzire kuti chichawana anogona kuzochidudzira. Haleluya. Saka ndiri kupa kutenda zvikuru nekubatana kwatakaita mhuri yeZimbabwe. Dai taramba takabatana saizvozvi, chandanyanyo shungurudzika nacho zvikuru, iyeni ndakazvimiririra hangu kusaidhi rangu, ndiri kuda kunyatsonzwisisa kwanga kune mwana. Mutemo hautendere hawo, asi nemafungiro angu inini dai mutemo waitendera munhu aifanira kurava aita izvi. Haleluya, haleluya. Ipfungwa dzangu ndiri kuti dai zvaitenderwa zvaifanira kuti munhu aurayiwe, nekuti nyaya yatatakaunganira ndeyekuurayiwa kwemunhu. Saka munhu aifanira kufa. Ndo mafungiro andaizviita. Mutemo hautendera hawo, nyangwe dai wemutemo wari pano, asi inini ndinotaura semafungiro andiri kuzviita, nekuti ndo mabatiro zvava zvakangondiitawo. Ngatimboti ndiwe wakatakurwa mazuva iyayaye wobva waenda
wobva wagara mazuva ese wanga wakagara uri kwanga uri hatisi kuziva isu tese tiri kuno hama dzako hadziko ungori newakakutora iwawo uri ikoko. How do you feel? Ukabatwa nemweya wekuti ndiwe wanga uri ikoko kudzoka kwawaita seizvozvi unozotodzoka neimwe hondo isiri right. Dai kuri kuti ndiri ini hangu pachangu handifungidzire kuti zvinhu zvaifamba zvakanaka. Dai kunzi ndakatakuwa ndodzoka ndichiziva kuti ndandakatakuwa nanhingi handakuurayiwa. Chandafarira ndechekuti mwana haana kuurayiwa mhaka nechikonzero vamwe vanozoziva kuuraya vachida kudzima hombo. Zvakafanana nekuburuka pabhasi stop usiku ukasvika pane matsotsi ukangoziva kuti uyo anonzi chimuti ukangomuti hanhai chimuti unondidarirei unobva watourayiwa kwakutodzima hombo wokuti kwaachaenda chati chimuti ndianga akandibata pabhasi stop. Muchidimbuka ndaakuti kune hama dzemwana kusanganisira mai wemwana, sekuru wemwana, tete wemwana, kana maitenda kumudzimu mudzimu kana maimbouti endai munotenga doro renyu mega kumashopuko iko zvinochinyika imamera manje muchibikira mudzimu doro nekuti uyu mudzimu mupenyu uyu wakasiyana neimwe midzimu yatinoona inopereka wana. Haleluya, haleluya. Kana mainamata chinamata izvemachokwadi nekuti wenyu Mwari ndamuona kuti ndiye Mwari wechokwadi akasiyana nevamwe vaMwari watinoona wanoregerera vanhu vachiparara asi wenyu Mwari taona adzotsa munhu achifamba. Haleluya, haleluya. Munamate kana muchinamata. Kune wose vari kuno vasina mabasa vasingagone kusenza nandichikumbira kuti musazobate ropa. Mari yeropa hainakidze kudya. Wangave mai, wangave mukoma, wangave bhudhi, wangave sisi, ndati mari yeropa haina kunaka zvamuchose. Sorry, handina kunanga munhu ini. Handinange kurudyi kana kuri kuboshe asi anyumwa berende rake. Ndinotaura ndichidaro. Mundiregerere ndingakuitei musuwa nemvura mukakasika kuguta asi tataura chandanzwisisa kuti zviro zvakafanana nezvizvizvi hazvifanire kunge zvichidzokeredzwa. Sorongo muri muno muZimbabwe hazvife kana makanzwa kuti zvaiitwa kuDubai kana kuti maizvinzwa kuti zvaiitwa kuTanzania. Regai vekuTanzania waite zvinhu zvavo izvo hazvisi zvenyu. Ndonyaya yatanga tiinayo tongai tinzwe munotiwo kudini nayo nyaya iyi. Andrew Neshamba ndo zita randodaidzwa naro uyezve kusubscribe ndiko kwatinokukurudzirai. Ngatsangarei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,